45 years after independence, the Zimbabwe storm tips, players wading through muddy water on a national day. If this is not a metaphor for the state of nations, I don't know what it is. We deserve better. Sanapinda mashoko anobuda panapa anachiti aiwa ndo vision 2030 yacho here iyi ndo Zimbabwe at 45 years here panguva ino aiwa Zimbabwe football deserves better. Tokuti subscribe like what the bell icon. Timu panapa paenda faze mairi anopostawo zvakare mapicha samuri kuona ayabudanyira chiti hakuna ground rebhora rakadai. That is why CAF and FIFA won't certify our stadiums. This just goes to show how the government does not take the business of governing seriously. We are where we are 45 years down the line because governing is a distraction and an inconvenience for them. Their real focus is looting and enriching themselves. They steal everything and there is nothing left for basic services. It's a mess. We need new leaders. Ndomasvikamboda tokapana pana advocate mairo achiti aiwa ndosaka aiwa even pakuchete nefifa isingatomboverify mastadiums edu noda kuti wanyaswana kuti aiwa pachine basa pari kuonekwa kunzi kukangonaya mvura patozara madhaka, even materraces acho they are not properly built. Mashoko ari kubuda panapa vanhu vachiti aiwa we need new leaders. Musatama ne 45 years. Some other countries vatori nemakore mashoma pane edu aiwa vaona independence, but they did some massive developments. But as our country, our sustainability aiwa panguva ino aipo. Mashoko anobuda panapa aitogona advocate fadzama here varuka vachikola up for change vachiti takuda maleaders manyowani. Izvi zvanyatso kupa a signal, zvanyatso kupa a symbol and ambulance yekuti aiwa some other guys they are just focusing on looting and enriching themselves. Tudze mafunguro enyu moti kudiva musoro pechitiko chimena comment section medu. Subscribe or like, hit on the bell icon.